Dino mutenda wo mwaliwa kanaka Ranga warangarira tanga wabatangira panga wapangitse zvakare patinotinga vatangitse ndava nguva ichigere kusvika toeta miri miri kosa kuseri kugomo remaware tiri ipo panandare me yoraira yoraira zvekare tinyengete mumisasa tachimhanyidzana kukwira nekudzika muna festi machinda chiratidzika wafunga nzimbe along festi kubarewo dzika Filipi ndiye garoziya magwafa kwaanowanika asi ukatyira namo mwe wangu tingatakudzika saka musuwa 12 kusvika 14 tinenge tiri miri kwosa seri kugomo remaware ndinotiyo tinosangana nezvidzidzo uko tichiimba ndinoreva makorista uko tichinetemba tiyati asambeni napezulu asambeni kubva musiwa 12 kusvika 14 ndiri nandari mhiri kwasara chiviriri tichivava kunge mhiripiri ipiripiri apadivi vaye vaye anadiiii ndinoti ndatenda uku ndiko kutenda hakuna kumwe kutenda kunopfuura uko kutenda saka ndatenda dini wenyu nyanduri wanduri dzinoti turi JJBAC tiri pano pakuwadzana.